kuruburira. Bagaiba. Oh, Mbona kuruburira. Mari Tafadzwa Robin Fichani. Alright. Koruoko makanzwi. Vakaguriwa nemadhokta. Nemadhokta kuparira nyaka. Ndakapaita dambudziko rei. Baba vakambotemwa nebhembe. One nemamwe makorokoza. Neshamwari chaizvo. Fichani ndimi mafichani weku Mount Pleasant. It is. Matwins. Matwins. Komu wacho aripo. Ari kuprivate banket. Kwewo uchadzokera banket. Kana mvura ikanayonaya. Ko makazopedzera sema apa na. Kuno. Muno mese muno maini mangu mese muno. Fichani muno tiri kutamba syndicate saka maini mangu saka ndingotandara hangu ndiri mumaini mangu. Ndishanda nehama dzangu. Oh. Ko tsvimbo ndei. Tsvimbo ndei inogara musuitcase. Nemagrenade. Saka inenge ichigarira musuitcase. Ndima ndakangopiwa suitcase. Saka inogara imomo ndiyongofambawo nayo yakapfekerwa apa. Musuitcase muneyo. Mune garments. Rekuchechi. Uri madzibaba? Aiwa tiri muUntold. Ndonzi Nyamatsatsi. Sa une mhuri here? Ndinadzo. Mudzimai nevana? Vanogara ipi apa? Mai vaZimbabwe vanogara paTafara. Tafara ipi? Tafara Phobia. Vanonzi mai wani? Mai Zimbabwe. Mwana wako anonzi Zimbabwe? Une vangani? Uyo Zimbabwe ndogo 26. 6? Vanonzi anani mazita? Jaden, Ruarashi, Didi, Koya Zimbabwe, Koya niko uifuti uyu. Wendi. Vana mai wani here vana? Vana mai vatatu. Sa une madzimai matatu? Ndine one. Wamwe ava yanga iri hit and run? Aiwa, vakaenda vega, vanenge zvavakurira. Mabasa angu ekufarirana nevanhukadzi vakawanda. Ivo vanhukadzi vanongokufarira chii chinoita kuti vakufarira? Ndoityirwa mari zvekuti. Mari unayo? Ndine mine yatakatenga kuna Billy Rochenberg, the richest gold mine in Zimbabwe. Saka mungati ndikashaya mari. Saka unayo? Ndinayo. Saka vakadzi vanotongoya wega? Vakadzi vanoda mari. Saka anenge achimaneja maini yacho unokorokoza here? Handina kukorokoza, handichagoni kupinda pasi asi ndovasiya vachichera ndozobatana manheru toita zvedoro. Zvedoro? Ko mari zvekukubhadhara? Zvekundibhadhara. Vanokubhadhara sei? Inini ndovasiya vanouya vachindipa yangu nini nokuti tinoshandisa mapercentage yasponsor yavo neyangu. Saka inde ndine makomba anosvika kana 17 ari kushanda. Saka ndinowana $500. Mari? Ugona kuwana chii? 1000 pazuva. US kana kuti bond? Bond kana US chero nokuti gore tete tichinochengeta. Okay. Ndazoona mai Zimbabwe? Mari? Mai Zimbabwe? Avapo kuzvino vari kunotona. Ndambonzwa muchitaura nyaya yekuti makarara nevakadzi vanopfuura 1000. Panapa here kana kuti nyika yese? Muno ndisingati ndikutaura kusanganisa nevamwe vandakadana navo kuEngland, asi muno mudombo handakanyanya muno. Tomboti dzokere kuEngland Fichani.
pane here zvimwe zvamaita muri kuengland zvamungatudzi? Tiri kuchikoro. Mamuri kuchikoro? Ndaita degree rangu re-information technology. Makaripedza? Makaripedza. Saka mutori graduate re-engineering? Aitika. Handiti? Saka sei usiri kui? Havindibhadhari semabhadhari anoita chikorokozo. Zira uchiti morning say, morning madam, kuda kunzi morning say kumaini kwangu mamukasema. Pane nyaya yekunzi pamakabva kuengland makaitwa zvekudhipotwa, mungatijekesere pavo? Hatina kudhipotewa. Isi takanzidzokera kumba, tapiwa ndeyakatanga. Titori pabhawa zeve zvikanzi akomanaka indanzi ndidzokere kuZimbabwe, ndobva atotokwira ndege ndobva adzokera indakambogara kozi ndandine nyaya yangu naQueen Elizabeth yataifanira kupedzerana. Yanga iri nyaya chii? Ndangangonzi enda paBuckingham Palace wakapfeka hembe yakanzi jira rewhite rakangonzi y chete. Saka achakuvhunza kuti watumwa nani. Iwe wanga watumwa nani? naMwari. So wakataura naQueen Elizabeth? Akatumira vanhu vake. Mukati chi mukapedzerana? Ndikavaudza zvikanzi watumwa neorganization ipi, uri Al-Qaeda, uri chii? Ndikati ndiri waJesu chaiwa Mwari. Ndosaka ndapinda nokuti ndakatoudza kunzi pauchasvika apa pane munhu achakuvhunza kuti chakati, nyora izvi pasi, womupindura kuti chakati vanokusiya kwekugada. Vamwe vakandigada paBuckingham Palace. Asi nezvauri izviona une mavhu mumusoro, une mavhu mumwiri wese, ukatoti musikana ndinokufarira anobvuma here? Zvakanakisa nokuti isusu mungatarisa vazhinji chaivo ishena dzega maperengendi. Ukatouya muno mungati vanhu havana hembe izvo tete tiita zvekumburuka hedu chimwa chikocho tichita. Alright, tichiri kuEngland. Saka message yaungainayo yakapa Queen Elizabeth ndekuti why wakauya wakapamba zvinhu zvedu muAfrica munomu uchiurayisa vana vedu vachiropa kuti tigare nyika idzi dzine handi dzakafuri dzakarwirwa. Vakati takasika ndovheye zvichitirwadza kuti hatakudzokera hedu kunyika kwedu asi kwako kuchapararawo futi. Saka message yanga yabva kuna Mwari? Mwari akauya sei? Anotaura neni kana nyange ndakagara ndiri ndega. Wope kana tungogara kutotaura nyaya chaidzo. Saka izvinezvi takatarisana neZimbabwe vari kuti chii Mwari? Mwari vari kuti chii kana takatarisana neZimbabwe? Kutaura kuti nyika ichaenderera mberi kudarika zvayanga iri. Zvichanaka chete, goridhe richabuda. Handini masanctions ari kuti achibvisiwa. Saka zvinhu zviye zvichitodawo zvichinaka nekuti takasungirwa madiamonds edu negoridhe redu nevarume. Saka iko zvino chatakufara ndekuti vakumabvisa, vakuisawo mari, vakuisawo chii. Saka nyika ingatadza kusimuka zvinhu zvichidaro. Pamanga muri kuMount Pleasant Pipeline, nyaya yamakaita mbiri nayo ndeyekupfeka nhembe. Zvakanga zvichifamba sei ipapo? Isu takanzi endai kuZimbabwe. Ende trouser rako raunaro iro riri 1 nebhusi iyi. Pazvinobvaruka kuti hazvichapfekeki kupfeka nhembe. Ndopandakabva uyo mukwini wangu aitova kubaya kwayo. Ndobva agadzira ndiye akava nenhembe asi yanga agadzira yake 1. Saka tikati shamwari isusu nguva yekuti tipfeke nhembe yakwana. Saka ngatichiyogurira newe indotora chekumberi iwe utorawo uchi chekumashure utongoisa kutongofamba. Hatiti hatina vakadzi hatifambi takadaro. Nhembe kana uchipfeka nhembe ukaona anoisa mhapa neshashiko anenge ari munhu ane vakadzi hakuna mukomana. Saka takangobva tapfeka mhapa chete. Muri majaya? Tiri majaya, ndine 21 years. Madzimai enyu makawanepi amuinawo izvozvi? Vamwe ndakawanira muno, ndakawanira kuKadoma. Iro zvino mudzimai? MaiZimbabwe Zvakafamba sei? Kamba ndakapiwa neimwe shamwari yangu. Akangondinyorera papepa kudai. Anozora mazimbe kudai. Ndotanga kunyora reka Tafadzwa Fichani end nemukadzi wangu yandunza ndini. Ndobva taita kamba zvanzi pa 3 days haidza muchasangana neshumba, nyoka kana kamba. Pa 3 days takabva tawana kamba. Takagara nayo apa zato 101. Yakachochonya mazai manje. Basa rayo nderei kamba iyi? Kuva kuti ndive the richest man in the world. So are you the richest right now? Not now, but asset actually pamwe ndichitaura kuti ma-assets not pamari chaiyo chaiyo bhuzi zvandikuda zvinonyatsondipa mari chaizvo chaizvo. Asi ndatanga ndanyatsopedzisa album rangu randiri kurekoda. Kamba idzi dzinokupai mari sei?
inongouya kamba iyo aiwa indopiwa mari nevanhu makomba kubasa roshandika zvakanaka vanhu vachiita mari. Kamba dzacho dzirimo mumasango, imwe yacho ndandinayo yakatiza. Munodzifudza here, munodzipa chikafu munoita kamba inozvichengeta. Saka yekutanga yakatiza ichi yanga nganzi futseke yakatukwa nemukadzi nemistake. Wakakanganisika nekamba mari ruoko anzi wakarumwa nayo. Aiwa inhema dzevanhu. Inini anondiudza kuti takanga taakutawo zvekunyanya n'anga sikereko. Saka pamwe ndakabva ndaita contradict nababa vangu nokuti vo vanenge vanewo zvanhu zvavo, saka zvavobvunge zvakaita pawo kudarika zvangu. But kamba paikanzi futsiki nemudzimai yanga yaita sei? Yanga yaita tsvina mumba, taigara mumba. Pakutsvaira paya takuti takubuda yanga yakutawo ndobva yaita tsvina, mukadzi ndobva ati futseke. Ndobva yatsamwa. Ndobva yangodzokera isi. Patakazodzokera kuti tatoitengera maapple mabhanana tadzokera kumba takaona isi sipo yadisappear. But pamakapuwa kamba haina kuzoudzwa here kunzi pamberi apo zvinogona kuzokupandukira kana kuita sei? Kana akanditwa waita raki. Ko baba wambotaura kuti zvodi mekono nababa panyaya dzen'anga vanoita zvemushonga? Mazuva ano pamwe waiita kwenu vakuti vechechi. Varipi? Kadomo. Vanoita chechi ichi? Inonzipo yaProfet Fred naanzanoyo TB Joshua. Saka mukanzidzokerai UK munodzokera? Tichadzokera hangu kana ndakufamba ndakuita zvemusic. Saka uri kutonyora utokomposa? Ndakatonyora kudhara, saka ndoda kumborekodha idzodzo. Ingani? 59. Hauna kana wane watowarekodha? Ndakarekodha 3. Ndedzeshona ndedzechirungu? Ndakarekodha dzechirungu. Alright. Unorekodha nestable ipi? Ndorekodha nanu anzani kumbono mupangeto manje kwakusina magetsi amwe mufana musati mamwanzomuziva. Remangwana runo rakamira sei? Rakanakisisa. Tichizora nabata imi ndotozivana kuti uyu yanga iri yeke. Asi pari zvino pane vachiri kubvuma here yeke newe wachiziva kuti uri pachirongwa? Ende utongoenda ikoko kuchemberi dzidzo dziragara dziri muchirongwa idzi. Muchiita yeke? Tichiita koko tichagotike natakasasika. Tichizora nabata imi ndotozivana kuti uyu yanga iri yeke. Asi pari zvino pane vachiri kubvuma here yeke newe wachiziva kuti uri pachirongwa? Ende utongoenda ikoko kuchemberi dzidzo dziragara dziri muchirongwa idzi. Muchiita yeke? Tichiita koko tichagotike natakasasika. It's a hot template. So it's getting crazy. It's a hot template. Friday morning, hot and blazing, fog of fire. Fichani on fire. Niggas saying he's so crazy. Ladies screaming he's so sick. I say my sky is my game. Better follow this trend. Stitch is the main. Gotta wave your hands like it's a style that can make ladies wear their thongs. Hey, ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care. When you feel this song, come on, sing this song. Come on, it's so crazy. They come on like I want getting crazy. Hot and blazing. It's so crazy. It's getting crazy. Hot and blazing. Friday morning, hot and blazing, fog of fire. Fichani on fire. Niggas saying he's so crazy. Ladies screaming he's so sick. I say my sky is my game. Better follow this trend. Stitch is the main. Gotta wave your hands like it's a style that can make ladies wear their thongs. Hey, ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care. When you feel this song, come on, sing this song. Come on, it's so crazy. They come on like I want. Tazanganiswa neSlyMedia TV. Tazanganiswa neSlyMedia TV. Vanhu vanofumbuka. Tazanganiswa neSlyMedia TV. Vachivhunduka.
tiripo paTV ting, tasanganiswa neSlyMedia TV ting.